mamukaseko sekuru mutsvairo vakabada chimuti ginda goria kelvin mutsvairo chimuti vakabada kuti dzura vakabada ripanze chise nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe inyaya ndakamboitaura ndiri mukati meguta reHarare sori ndenge ndiri mukati mekutendera uyezve ndine update mhuri yeZimbabwe yemukadzi akafa munzvimbo yatinosvedza kuti 07 Bowera wekufa achinzi arumwa nejongwe. Ndakataura kuti jongwe ndiri kwababa mukuru ndokubaba munini jongwe rakabva kunext door kwababa mukuru ndobva raenda kwababa munini ndikutaka kurwisana nejongwe kwababa munini achirwisina kudaro mukadzi wepamba apa pairizona jongwe achibva abuda mumba paakabuda pamumba achitofamba semuna ribarwanzi vake jongwe rikauti ndikutsamwa here kuti yarwisana nerimwe ndo parakabhururuka richinomhara ipapo richinomara pamwe chete ndokuwadzvonyera pagumbo gumbo iro ndotanga kuzozvimba kusvika munhu azoita black kusvikira munhu azofa baridzi jongwe akati hari urawe asi munhu akazoda kutiza mushure mekuda kuti parufu anga kutosvika utarirwa nevanhu uyezve nehama dzimufi kusvikira vazotaura ivo kuti izvo jongwe chida kuti chiri uraya vana tezvara vanhu vandiwe kumusha kwemukadzi uyu jongwe iri mhuri yeZimbabwe regai ndikuzivisei zvakazoitika ndezvekuti muridzi wejongwe akazomirana natezvara vanove hama kana kuti vabereki vemukadzi wemunin'ina wake anova ndi akafa achiurawa nejongwe rake richivanzi ngari urawe ndobva ragurwa musoro ndobva toda kuona musoro uchiti uko mumwe dumbu richibva uko tomeka shuwa kuti rafa saka jongwe riya riya rainzi ari urawe mhuri yeZimbabwe rakaurawa musoro ukati uko mutumbi uko nyaya ndina kutaura panguva nesiri update chekudai kune murume anove mudzidzisi akaroora mukadzi wake ndokubva achata kudaro iko zvinachigara nemukadzi uyu akamboita 3 weeks achikundikana kurara imba imwe chete nemudzimai wake kusvikira vanatete vapindira kuti chii kusvika taka kurara imba imwe chete vataka kurara imba imwe chete zvakare murume ane dambudziko rekuti ari kuti iye anonyara mudzimai wake abvise hembe baba Isabel murume ari kuita sei anonyara mudzimai wake shoko akakanda sei ndoba singazeri shoko rakabva kuvanze rakaita vanyaya vakapinda pakati here even tera kuno kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe munhu ative mudzidzisi vakanzwa nyaya iyi WhatsApp platform yange isingati muzokomenta kuna tete kuno zvakare yakatombouya akaisingabata zvakanaka asi kuzivise kuti munhu iye ichoko atakazogara pasi naye anonyara mudzimai wake haabvise hembe dzake but vave nevana 2 vave nevana vaviri even vari kusemblanketi pano munhu akafika zvake akapfeka hembe vatone vana vaviri nevana vaviri but zvese inguva zvese vanenge vakahembe dzavo asi kureva kuti mudzimai uyu chanoza kuwacha hembe dzinenge dzabvisirwa pai kana chitochinerupinda mbozvivharira mumba obvisa ndomuna atopfeka haadi chine kuonekwa muviri wake nemudzimai wake okobuda akabata hembe haadi kuonekwa muviri even pakutorara kwachona kuti havakwanisi kugumana kuti amiri chichipitika pari kuchiri kunyara here kana kuti pane zviripo vatori nevana vaviri asi